Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kako kuya pa channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingo garawa subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe Wigirai nyaya tinashe chitsunge uyo we supporter we CCC Akaurayiwa mushure mekunge atemwa nematombo nemob yeZANU-PF muri Zimbabwe. Nyaya takuigirai nhasi ndeyekuti mutumbi wake hausati wachengetwa. Hama dzake dziri dzakamira postmortem sakutaurwa tikuita runzi Haisati Yavigwa muri Zimbabwe. Parunzi pakamirira kunzi paitwe postmortem iyo iri likely kuitwa musi weMonday. Parunzi mapostmortem anoitwa maMondays nemaThursdays. Likely achaitwa postmortem musi weMonday unochengeterwa kubhoera kumusha kwake kubhoera muri Zimbabwe. Ndonyaya takuvigirai muzuva ranhasi muri Zimbabwe. Kutaura kuno maporisa afambira nyaya idzi parunzi pane 12 masuspect asungwa in connection nenyaya yekufa kwatinashe muri Zimbabwe. Ndonyaya tatakuvigirai tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mu comment section.